Platinum Prince Ndururwana achinyomba Sekalasi achiti chirwere chakabva kuna Moria Knight chakapiwa naKiller T. Hi guys, welcome to T Faithfuls TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. As you all know guys, Sekalasi akaita dhisi rinoti mambo ndimambo panga achituka Platinum Prince Ndururwane nana Confused. Saka Confused na Platinum Prince munongoziva team 1 crew. Saka Platinum Prince guys tichitaura kudai atoreleasawo yake ngoma yake inonzi Matadza kutaura dhisi rachona rinonzi Matadza kutaura. So handizi guys notudi hanzi mazeromo anenge mapapu ehwai epink apa pachitukwa Sekalasi ari kudzwa kuti usavhunduke chirwere ichi hachisachise ingokabira mapirisi zviite right kwete kuda kutinyaudza. Aenderera mberi Platinum Prince achiti chirwere chakabva kuna Moria Knight ichi chakapuwa naKiller T. Saka pari kudedzera kuti Sekalasi paaiva achiri kudanana na Moria Knight, Killer T aidya mukadzi waSekalasi. Anyway chinomuti ex-wife anonzi Moria Knight. Munongoziva mega guys nyaya dzacho ndaona tanakirwa this weekend because vachadzorerana. Handizivi kuti banditi panapa rinopabuda here riri mupenyu because rakatuka vanhu vakawanda. Platinum Prince abva auya ari personal. This is called personal. Personal yega because apinda ataura nezvimwe zvinotorwadza. Tamirira kuti tinzwa kuti banditi tichapindura tichiti kudii because apa ratukwa pari kudedzera kuti chirwere ichi hachichatyisi chingokabira mapiritsi plus futi chirwere ichi chawakapuwa ichi wakachipuwa neex-wife yako inonzi Moria Knight yakavatana naKiller T. Saka you'll never know. Panogona kutongouya dzimwe nyaya dziri serious. Togona kutozoudzwa kuti nemwana wachona ari kunzi ndewaSekalasi anogona kunge asiri wake, pamwe maybe ari waKiller T. Saka Killer T is being dragged guys munyaya idzi. Munongoziva mega Killer T agara nedzake dziri kunesa dzehure rake rimwewo riri kudedzera kuti ndine mimba chichi. Munongoziva mega takataura nezvenyaya yacho panapa pachannel. January uyu haasi bho kuna Killer T. Nezvikwakuya mamwe mafaili ari kutaurwa na Platinum Prince Ndururwane ichidedzera kuti aiwa iwe mani Sekalasi dzikama chingokabira mapiritsi hachichatyisi chirwere ichi plus futi chakabva kumukadzi ex-wife yako Moria Knight akavatana naKiller T. So guys handizivi kuti matikudi nazvo. Munogona kuenda munonzwa dhisi racho anga achitipa Matadza matikudi asi anenge ari kutotaura zvinonyadzisa. Ari kuti pamatadza matikudi ari kusanganisa asi ari kutaura zvinonyadzisira pasong yacho. Manyaya munoiona iri kuYouTube. Sekalasi akarova yake inoti mambo ndimambo ari kudedzera kuti ndiye mukuru weZimDancehall. Saka akatuka vanhu vakawanda which means pane vamwe vachazouya futi vachimutuka but iri raPlatinum Prince mahwambi murambi guys. Handizivi kuti kudi asi ndaona this weekend tanakirwa. Ndo inonzi ZimDancehall yemadhisi. Madhisi echokwadi futi kwete madhisi aya ekungoiti aya. Pane mamwe madhisi amunoona kuti aya naya ndeekungocreata chete kuti vanhu vakufa nenzara but iri manje aya madhisi ari serious. Sekalasi naye aona kuti akufa nenzara akatika ndituke vanhu because iye anogona zvake kutuka vanhu but maiwe iyi yaPlatinum Prince haina kumira zvakanaka. Hanzi pamatadza kutaura matikudiko but kana mukatarisa anenge ari kutaura zvinonyadzisira. Anenge ari kuti pamha handidi zvangu kupedzisira guys. So ndo nyaya iripo iyoyo. Hamene kuti Sekalasi banditi panapa rinopabuda here nekuti hatizivi kuti richaunza dhisi inoiti chii because Platinum Prince haana kufara nezvakataurwa naSekalasi pangoma yake. Thank you so much.